nechizvarwawo chemuno mukadoma zvakaitawo ndezvekuti takabva taitirwawo nyasha naMwari kuti tine vamwe vatiri kushanda navo vakati no vachapota vachitibatsirawo kuti tibatsirane nehama dzedu. So patanga tichipfuurawo tabva tabvunzawo kuti hamawo dzimwewo kuti pangaitawo here vangada kuti tibatsirane navo, ndo vabva vatidirekta kuti tisvike panapa tizokuonai. All right. All right. All right. No. Tinotosiya tatoita zvatinenge tichikwanisa ipapo. Sezvozvo zvatiri kutotaura nemi tinotori nechipo chatinacho chatoda kutokubata. Mucharambira nimi makazvara? All right. Kureva kuti patova ne almost 20 years. All right. All right. Saka ivo vaitoita gore rekutotanga muna 2004 vaive vangoone vhiki imwe chete vari kufu. Saka indaita 3 years. Hey. Ufunge hayi ndikadai ndonzwa kuchema. Chiregai kuchema gogo, chiregai kubatikana. Isu maziso enyu, isusu tine titori maziso enyu gogo. Izvi kuti ndigara hazvichari nekugara ndimwe chete mwana wangu. Zvinorwadza chokwadi, zvinorwadza. Tine urombo asi upenyu ndo zvauri gogo. Unotipa zvese ende paunotipa zvaunotipa hatigone kuramba zvimwe zvachona, hatigone kuramba. All right. So zvataita gogoka, ndine chipo chandinacho chekagrosari kadiki katinako katoda kungoti kungokusira. So tauya nacho chiri mumotikari sevanhu vanga vasiri kuziva pakananga. Tabva tamboregai tikutsvagai sabva takonai, regai tiite kuti tinotora kagrosari kachona touya nako. Mungowanawo zvokubatsirikana kadiki zvakona, asi munongobatsirikana mazuva mairi. All right. Aiwa, tinobatsirana. Aiwa. $750 chibhotoro chidiki. Raisi. Mune matemba futi ari mukati, mune sipo yekugezesa. Aiwa, tinotenda. Chokwadi. Chokwadi. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinotenda. Tinotenda kuti magamuchirawo chipo chedu chidiki zvacho asi. Aiwa, tikatega tishanye tizoonawo mutemberero. Aiwa, naizvezvi ndosaka tatouya. Aiwa, tatenda. So ndo chipo chedu chatauya nacho tikati aiwa munomboitawo 2 days muchingobikirwawo. Aiwa, tinotenda. Maita basa, saka regai tiende. Aiwa, kana isusu tatokunamatira itapedza takutoita.